Masquerade say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya pani ino channel, please don't forget to subscribe. Kana wachingwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takigirai nyaya yabuda nepa Pretoria, and there is a demonstration yarongwa ni vanhu vari kuZimbabwe, Zimbabweans are South Africa, and they want to protest against Zvigananda. More Zimbabwe mazimbos ari ku Pretoria. Hanzi taneta hanzi aiwa tanzwa muri Zimbabwe apasina kumira mushe muswa 8 May hanzi kune demo yarongwa demo yarongwa after pani demo zvakare yakaitwa muno muZimbabwe nema professor nema lecturers pa UZ vakabuda zvitaura ivo vachiti aiwa mari yatiri kupiwa ishoma hanzi ari kupa $250 inova yakanyanyosiyana neyayapiwa kare nguva yava Mugabe hanzi apo junior lecturer aipiwa mari kuonaita 2.5. so now zviri kunzi Zvigananda zvauraya nyika vamunangagwa nevamwe vavo hanzi vauraya nyika. So vana veZimbabwe vari kuPretoria vabuda zvitaura vachiti they are protesting, they are going to have a demo musi wa 8 March hanzi vari kuenda kuZimbabwe neembassy iri kuPretoria vaonekwa vachinomacha against Zvigananda. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi kuti ichabudirira here, is it going to trigger anything kana kuti there is a leaked audio yatakuigirai yabuda chichaura kunzi mapepa acho atofambirwa ende vatenderwa kuti vaonekwa vachipinda mustreet muri Zimbabwe hanzi they want Zvigananda kuti zvisungwe hanzi ana Whitney Uchivayo ngavasungwe. So tingade kusitanga wenyitwa kunzwisai audio yatakuigirai yatira kuti munzwe mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tichingoti kana usati wasubscribe, please don't forget to subscribe kuti vano tichikupai nyaya dzakaita seizvozvi. Tingoti inzwai audio ratakuigirai mwamadza zvamuri kufunga mucomment section. Mhuri yeZimbabwe, mhoroi. Nhasi uno ndinouya kwamuri ndichida kutaura pamusoro pezwi ratiri kunzwa raComrade Knox riri kuratidza kuburitsa pachena kushungurudzwa kwavakaitwa vakanzwa kana kuti vari kusangana nezwi iroro. Tiri kuzvinzwa zvese zviri kutaurwa ipapo. Isusuwo semauto eshanduko tinofadzwa zvikuru kana paine kuburitswa pachena kunenge kuchiitwa huipi hwehurumende yezvigananda izvi. Zvinotifadza izvozvo, asi tine tichida kuti huipi uhu huburitswe pachena huine humwe huchokwadi hunenge huripo. Pamwe pacho hauzonyatsonzwisisi kuti mafellow comrades edu here anenge achiburitsa izvozvo kana kuti ndivo vacho vehurumende iripo iyi vanenge vachiburitsa mashoko akadaro. Nekuti paanalysis dzinogona kuitwawo nemumwewo zvake ani nani zvake, zvinogona kutiburitsira pachena kuti izwi ratiri kunzwa iri rinogona kusava raComrade Knox. Izwi racho chairo riri kubuda risinyatsori iro raComrade Knox. Ndo chinhu chekutanga tinogona yade kuda kuzosimbiswa nekuti munhu anga akapindana netsaona, saka izwi rinogona kubuda risiriro. Asi construction yemasentences avo semazira atinovaita ari kuratidza kushayiwa uchenjeri hwakasimba hwatinoziva huina Comrade Knox. Ndo chimwe chechipiri. Chimwe chechitatu chinoda kuburitsa pachena kuti havanganyatsova ivo Comrade Knox ndichekuti hakuna munhu anoita confusion yekutadza kuziva kuti mazuva angaite 3 here kana kuti 4 ekushungurudzwa. Ngaangobuda achinzi ndakashungurudzwa kwemazuva 4 kana kuti mazuva 3. Hapafanirwi kuitwa fungidziro ipapo. Muri kuvanzwa vachitaura kuti ndakazosungwa kumeso ndikasungwa nemaplastics zvekuvharwa maziso, kureva kuti vaisakwanisa kuona zvinhu zvaiitika
sekutaurwa kwazviri kuitwa kuti zvinhu zvese zvaiitika izvozvo vaita zvekufila kuti pakanga pachinzwika kuti pane ma-electric shockers. Asi ma-electric shockers aya kana vakaita ekufila kuita zvekunzwa kuti aivemo kureva kuti haana kuvashoka. Floor vaiita ekufila semunhu akanga asina bhutsu, vaifila kuti vakanga vari mufloor. Kubviswa bhutsu ndo chinhu chega chakaita kuti vanzwe kuti vanga vari mufloor. Wozononzwa kumberi kuri kutaurwa kunzi vakazoratidzwa mafoto emunhu wavakanga vasingazive, wavainzi musatsigirane nemunhu iyeye anonzi Chimama. Ndobva vazoratidzwa foto raChimama. Aya, iwo wakasungwa kumeso kuti urege kuona zviri kuitika panzvimbo pane zvakakupoteredza, wozosunungurwa kumeso kuti ungoratidzwa bedzi foto raChimama. Iro rega foto iro ndo ravanokwanisa kuona. Vanhu ava vakavaona vari varume 4 vakatombotaura navo pakuda kuedza kukurukura kwavaita navo kuti vazovapfapfaidza utsi hunoita kuti munhu asazive zvinhu zviri kuitika. Havasi kukwanisa kutsanangura kuti varume ava vanga vari varume vakaita sei. Vataura vakati ndaita zvekufila, asi tiri kuzonzwa kuti vakazovhurwa kumeso vakaona foto reuyo ari kunzi Chimama. Mukada kuzvitarisa muchaona kuti ipolitics dzingade kusava futi dzevarakashi, politics dzevanhu vari kurwira kuda kuteerwa nevanhu vakawanda. Asi tichazodzoka futi kuti titi varakashi. Pari kunongedzerwa kunzi iwewe usatsigire Chimama, tsigira nyoka yemabhunu. In fact, ivo ndo vari kuzotaura kuti inini ndicharamba ndichitsigira nyoka yemabhunu naComrade Geza. Comrade Geza, Comrade Knox vangatsigire pakudii nyoka yemabhunu? Kana kuti nyoka yemabhunu ndiye angatotsigire vana Comrade Knox pamwe chete nana Comrade Geza? Comrade nyoka yemabhunu vanoda kutsigirwa kuti vazovei? Varoda kuita president here panotonzi vanoda rutsigiro rwana Comrade Knox? Paroda kuti tinyatsonzvera tione macomrades. Comrade Knox izwi riri kubudiswa apo iro riri kutaura kuti riri kuratidza kuti musango mavakazopedzisira vaiswa wakanga huri usiku. Usiku hatina shiri dzatinonzwa dzichichema usiku. Nyatsozoteererai, huri usiku shiri dzinochema kwakuda kuedza. Vakafamba vachiteera mutinhimira wemainjini airatidza kuti ari kurhana dziri motikari idzi, pamwe chete nemalights avaionera kure kure. Distance inoonekwa malights haisi distance yekuti ingafambwe usiku, hazviiti. Distance inonzwikwa mutinhimira wedzimotikari haisi distance ingafambwe usiku 2 days, hazvibudi. Vafamba distance iyoyo iri kutaurwa yakafambwa 2 days. Vari kutaura kuti vakazonoenda
nemusha wakanga uri padhuze ndopavakapiwa mari yebhazi kuti vafambe vachienda. Kufunga kwenyu imimi vanhu, Comrade Knox pada vanga vatorwa mafoni vaitadza here kungokumbira foni kuti aveduwe ndibatsirewo nefoni, vosvikotonotorwa nemotikari ipapo nemamwe mafellow comrades ari murevolution. After all, musangoma vakasiyiwa izwi riri kutaura kuti vainzwa mhuka dzaichema imomo. Mhuka dzinonzwikwa kuti uzoziva kuti uri musango riri thick wakavharwa kumeso dzakanga dziri mhuka rudzii, dzakanga dzine distance yakakura zvakadii kubva pane vanhu vakanovakanda imomo pamwe chete naivo zvekutadza kuatakwa nemhuka idzodzo. Ivo of course vakazosiyiwa, ngatiti avo pamwe vakanga vaine pfuti dzekuti mhuka idzi dzaitoziva kuti ava vanhu vane pfuti saka hadzifaniri kuvadya. Ivo vakazenge vasara vavega vasina pfuti. Ari munhuzve akanga asina simba, akanga azosiyiwa futi asipurewa kechetumbu. Mhuka idzi dzakatadza kuvadya vachiri unconscious, vakangodyiwa vakapera. Kuzofamba 2 days kurava kuti kwakatoedza, kukazosvibazve rwepiri kubva kwazochena futi. Zvikangoenderana coincidentally kuti vari kubuda musango vachitosvikawo kunzvimbo ine misha kuchiedzawo. Umwe mubvunzo iwoyo. Pakati pese apa vaingosangana nenzou chete muGona Rezhou National Park, pasinazve dzimwe mhuka dzavakasangana nadzo pakati papa dzaigona kuvaataka vakafa. Totika yedu nzou dziri intelligent sekutaurwa kwazvinoita dzikaona munhu ari wiki dzinogona kumusiya. Ko dzimwewo shumba, mapere, nyokawo dzirimo muGona Rezhou imomo, hapana kana imwe chete yavakasangana nayo ikavaataka ikavarwisa pa2 days munhu achibuda muGona Rezhou National Park. Ko hapanawo here waya inochengetedza Gona Rezhou National Park, nekuti Gona Rezhou National Park inzvimbo inochengetwa nzou. Nzou inotoda ma-electrified wire kuti igone kuteerera kuti haifanire kujamba ichibuda imomo. Zvese izvozvo hatina patiri kuzvinzwa kuti vakatozoziva kuti vanga vari muGona Rezhou National Park nekuda kwewaya. Ivo izwi riri kuti ndakazoziva kuti ndakanga ndiri muGona Rezhou National Park nekuti ndakaona kuti road yakanga iri padhuze neGona Rezhou. Handizivi kuti chavakaona ibillboard here rairatidza kuti munhu akanga ari muGona Rezhou National Park, kana kuti kuzoudzwa nevanhu kuti mawabuda ndo muGona Rezhou, kana kuti sango vazorifuratira vasvika patara ndo zvakazotoona kuti zvakazoita kuti munhu azive kuti anga ari muGona Rezhou National Park. Saka all this kind of torturing yakaitwa iri kutaurwa yongozokusiya pakupendera nyaya yako uchitaura kuti ini ndicharamba ndichitsigira nyoka yemabhunu naComrade Geza. After all, nyoka yemabhunu wacho pare zvinezvi haasitori active. Kana uchimutsigira kaunomutsigira nekumubatsira kuti abude paari kunzi ari musungwa. Saka chii chauri kuita iye zvino kuratidza kuti uri kutsigira nyoka yemabhunu? Kana kuti kungoda bedzi mafollowers, kuti mafollowers aComrade Knox isu maZimbabweans titeere kunotsigira nyoka yemabhunu. Ane channel izvozvi hatisiri kutoziva kuti ndiye here nyoka yemabhunu wacho akaicreata, nekuti fungidziro hombe itoripo ndeyekuti channel iyoyo yakacreatwa nezvigananda.
ndopaya pandava ndichiti tichazodzoka kuti tide kufunga futi kuti voice iroro rakagadzirwa nezvigananda zviri kuda kuti vanhu vateere chanero yavo, vanhu vozonobatwa vachivharirwa imomo, vachibatwa rumwe totozongopera tese rumwe tirimo mumachannels nemawhatsapp groups avo. Saka in conclusion, ndiri kuramba kuti izwi iroro harisi raComrade Vedu. Handizivi intention yezwi iroro kuti nderei, uye Comrade Knox haasi munhu anotya nechiso chake. Vaifanirwa kutongoita iri vhidhiyo inoratidza kuti ndivo. Zvechokwadi kana vari Comrade Knox vakarekodha audio iyoyo, ngavatiburitsire vhidhiyo vachitaurira kuti aiwa maZimbabweans ndini, asi maburitsiro andakaita mashoko angu ndakadhakwa netocharing yandakapindana nayo. Zviripo zvimwe zvinhu zvekuti tinoda kuramba tichizvigamuchira tichizviteerera, asi kana zvaitwa stage managed, pamwe pacho semaZimbabweans tozokasika kuona kuti aiwa izvi hazvisirizve.